Experiment ipi yawaita yekuitira weti mumakapu? Dzanzi rinungo nenda dhakwa nembanje. Zvakungoda kuti munhu ugare une data kanyi kaka. Kudhifende mbanje zvekudaro, regai munzwe nyaya yacho yaitika zvayo pagweru apo. I'm recording. Inonzi yaputika vhiri inofunga rokumberere. Saka vakomana vacho kudhirava kumukobha vanenge vakarohwa zvavo nembanje dzavo. Saka inenge yanga iri muspeed noti yagara kombe yachinotonzi inongwe yaitongofamba ichingomanya. Saka anenge amene kuda anenge atsika magiya ira ida kumisa ndobva yabuda ndokundorova munhu anga achifamba achichovha bhasikoro rake ari muchirodhi chemubhasikoro iye inobva yapikiduka. Usati waindainde mberi chekutanga tore maifoni ako angu aya akasungwa wobayira wotore rimwe rachodi wobayira nditi wapedze kubayira wochitange kuningire vhidhiyo rineiri handiti kozi zvinyadzi so 18+ ona vhidhiyo racho. Mukosho wake mukadzi uyo mukosho wake sangofunge zvembanje Mbanje ndo dzaputitsa vhirere. ihure Nemurume. 5 minutes later. Ndaiputa mbanje nokuitira weti makapu. Chikoro ndiri kuenda kuuniversity. Sandapedza ndiri mugore rechi2. Experiment ipi yawaita yekuitira weti mumakapu? Dzanzi rinungo nenda dhakwa nembanje. Waiteka mukatebe mbanje nekuitisa ma-experiment akadaro. Ndaiteka skangi. Makapu acha waitira ndiani? Anga ari makapu anga asisashande. Ekupi? Ekumba. Waiziitirei? Anga ari mazuva ekusaziva nekudhakwa. Isa musoro pasi titaure newe zvakanaka. Action. Toilet yenyu ibori kune zvakaita seiko zvekuti unowetera mumakapu? It's about 10 meters kubva kumba. Sevukine vazopa vanhu vanazvo vazopira japureza ane dzimwe sevukine vadii kutenga maambulenzi sevukine vadii kugadzirisa marodhi sevukine vadii vakazvikoro imi vadii kutanga mafolowawo inini munhu wamunyanziva ndine zvinhu zvimashoma asi mukuramba muchienda kune munhu ane mafollowers akawanda muchinoramba muchinofolowa munhu kusvika aita mamiliyoni nemamiliyoni emafollowers. Zvinhu kana kuti kahunhaka kekupa munhu anazvo hakana sevukine chete kana kuti hamuna kutamba na sevukine katori mutsinga kari muropa kari mublood kari muDNA yedu isu semaZimbabwenzi.